ndakaita makore mangani 7 years taura kutenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko ndinonzi tawanda madzwa wawa tawanda madzwa wawa madzwa wawa ndakakwira udare mukosha wangu takavira Chigombe naba chaakatipawo kugara kwakaita nehanzvadzi zadzenya yacho ndeipi haana chaakakupai ezenipfuma pfuma vachiri mukadzi nemurume izvozvo aiva vakasiyana vane vana yes vangani 2 mukomana nemusikana alright vanzwa baba atizoranya ruda pfuma yavo andiswizi pfuma yeyo baba wangu munomudari dare dechivanhu ndokuchizivi kuti muripo mwangoisa makutoza semunhu chandapinda mudare kubata kuti hamusi kuziva kuti pfuma ndei muna kuroramba kwavo shama garamusha atete vake vari kutaura uyu that was 94 nditsana aimbomira handivaziva kumirani handivazive handitombavaziva ava hauti mbomirai basa ravo ravagariraka kuti vaona information yavari kuda kwaona wakati mbomirai ndinotsanangura kuti zvakadai wakati mbomirai riro basa ratagarira panapa tonzwa iwewe watadaidza here tsanangura zvada kutsanangura atete vavo auya akagarapo vakabva pamba pedu isusu paChigombe kumadziva 94 ndisipo vabva ndisipo vakaenda kumusha kwavo musha kwani kwamurero kwava ini ndadzoka pa3 months ndakasvika kumba ndakagara ava vatete vachavo vakaroorwa saka uyu chii chako uye handimuzivi kutaura chokwadi kana kwazvarwa vana vakomana vaane makore hakwanisi kurova pfuma kwauri chandiri kuedza kutaura changamire ndechokuti ndatotanga kumuona nhasi akumira uri ani nhayo shamani chimbotaura kuti uri ani ine ndiri muzukuru ava ndovanosikwa nibaba wangu ndolast born saka chii chako iwewe manje ukabvisa respect kwandirika ndinoibvisawo futi kana zviri izvozvo sokutaura kwaari kuita chii chako ndatizva chiisa maoko atezvana asingakuzivai chitofugama nokuti kwazvarwa vana ndochivanhu chedu chingamidzanai tozotangirai pamwe mhorisanai uzazviri azvimise vana wakazvarirwa iko taura nepawapotsa wauya kudarire chivanhu hatibvise respect nokuti handimuzivi saka itaisa izvozvo topfuurira mberi kutoti sori atezvana ndatopotsa aizva zvichinje totozvida sori baba ndapotsa hushi muno mamba unorisai mukaona achitadzaka ana makwasha unaurwa gusu remari mukaona wadaichi vataruda pfuma roora vana vako pamusoro yechangamira nyaya yavari kutaura yepfuma nyaya iyi yakasitwa kudarira chief Nyajinga ndakanzi Chigombe hunza mombe ngani mombe 2 kwete dzokuroora dzokumanura vana vako nokuti ava vanga vatoroorwa vakangobva kwedu vakaenda vakaroorwa saka zvikachinzi nachief Nyajinga hunza mombe ngani 2 dzokumanura vana saka zvadaro gore rakapera chairo chairo takaendesa mombe 2 kupi kwavo sokutaura kwazvakaitwa ndo mwana wamai zviri izi kungotaura saizvozvo ndozvanga tichida chete kwete rafu wangocho iwe wabva kwachief Nyajinga ndokwandikatonga wangocho nyaya iwe wanenge uchiziva kai yesamondo wangofunga kufura kwachief Nyajinga wauya neLC4 hatitori 10 minutes naye tongoti izvi hasiri zverezvo hatidzokeredza kutonga nyaya yakatongwa namambo umwe ini handishore mambo ino
atunga nyaya ndite ndiye saka ndiri kuti amuna kurisiva mombe mombe dzakauya dzinamba kuya gore rakapera mari vari kutaura kuti dzatova nemakore chirwere chemombe idzi changa isati chatomba asi dzakauya hadzo dzakauya dzine madhipatimenti adzakaenda dzakamira tsanangura madhipatiments wani wakaunza mbiri wani yakavhaenda kune umai kwambuya wavo wani vhaite danga saka wakasara mbiri wakasara mbiri ava vana kuramba pakuti ndakachadzwa mombe 4 tunduza mukaendesa ndizo zvomukuroma kwete changamusori kwete aiwa uyati kana mukadzi uya akabva akaroorwa inenge akabvisa mombe dzokumara vanhu saka zvava zvakwana zvabva zvakwana nokuti umai hauvirwe mukadzi akandoroorwa neshamwachi iwewe mapfaukana mano mukadzi wako ati takubvira pekutanga pauko yakuzokumbira kuti ndiri kudawo pfoto panapa yekuroora ukabvisa mari ikasvika yerusamba handii ukachajwa mombe ngaka mombe dzakanga ndachajwa zvidanga samutumwa paakaenda mombe dzedanga dzakanga dzachajwa dziri 4 ukaendesangana handina mombe yandikaendesa changamira ndopandati inini mudzimai akatiza pamba ndisipo akanowanikwa rusambo waendesa hivi rusambo ndakaendesa ane mombe yausina kuendesa inova mombe yomai wandanzwa uchiti wewe haireverwi inorehwa yoivi changamiri mbomira timbomira inorehwa kutochajwa kunzi kurehwa kwayo kutochajwa iko kuredza kuti inoitwa sei inotaurwa nezvayo noti kuti iwe unotaura kuti hanzi hairehwe pamusoro yechangamiri chiri kuitikaka ndiri kuti mombe mbiri handitika asi mombe dzave kuingana inato mwana wangu inini musikana wandakaita nevava wokutanga vakamurodza aine 14 years vamurodza aine 14 years ava vakaenda ikoko kune murume vakanotora mombe ndokubva vaishandisa havana kundiudza imwe mombe yakabva pamwana wangu nokuda kwokuti anga ane 14 years akatadza kubata imba ndokubva abva paanoroorwa kubo saka mombe dzaenda musha mavengani alright ngati nyaya yekutonge iri complicated asi vanhu ava vakadya mari vakadya kudhara because murume akanga abvisa rusambo aiwa rusambo hawana kubvisa mirai kana rusambo wangu abvisa mirai amai wangu abvisa rusambo omari 200 unepepa racho here taita rombo rakanaka chanaka that was 94 aiwa uri mapepa acho here taita rombo rakanaka sori shamwari muri dzachiripo nyakuroorwa ari pano achiripo ndiye ngaatiudze amai uya afamba sei kuzi hatifaniri kuita dambudziko ka iye airoorwa anga ari mupenyu nanhasi munobvunzwa zvisunza maoko ako mani uchitaura ini ava vamboramba wani pamusoro yechangamiri avatezvara varamba kuti hakuna chakaenda ndozva ndanzwa inini kuti hakuna chakaita sei chakaenda ndanzwa dare richiti panzi 200 ini ndakabvisa $20 rusambo kwana atezvara vangu inongochajwa yavanenge vachida ana atezvara ino vakanditi mhanya otora izvozvo shuwa $20 zvinena ndikabva ndabvisa tikusvikako tondova saka mombe dzatakabvisa isusu dzatinoziva i3 dzakaenda mumusha mavo 1 vakazvipa vega 2 dzakatotinwa uyu munin'ina ndiye akatina mombo gore rapera kwete zvekutaurwa naatezvara vakunzi dzaane makore naye mukuru wamunobvunze rusambo rwanga mukaisa 200 ndo mari yakanga yachajwa yanga yachajwa amai nditsanangurire pamusoro idare idzaizwa macho pamusoro vadare ndiri kuti zviri kutaurwa izvi ndezvekunyepa inini ndini ndakaroorwa inini ndakabva murume uyo asungu ndikenge ndichangobva kusununguka mwana achangobonedza gufu
ndobva ndatosumuka ndaona situation yeupenyu hwepamba ipapo unge usingandiitiri. Apedza 3 months ari kwaenga ari, ini ndakatoita kuudzwa nevanhu kunzi murume wako asungwa zvisingafanira kunzi ndizvizive. Ningirikini apedza 3 months haana kugona kuteera. Vana ndike ndinavo vese vari 2. Pamukasumuka makaonekana? Inini ndakaonekana amai guru ndike ndinawo ipapo. Mukuenda kupi? Ndaitoti ndiri kuenda kumba. Kunoitei? Kogara. Mukamirira murume wenyu? Zvapera. Maenda uku magara 3 months. Uyu akazobva ujere kana ari kubaira? I don't know. After 3 months akateerera? Akabva kujeri. Akateerera? Haana kuteerera nokuti mimi mamusira kubva mwauri anga akusiyai muri panzvimbo handizvozvo. Anga akusiyai muri panzvimbo. Saka imimi makaenda muchienda kupi? Ndakati ndiri kuenda kumba, mararamire andakaenda ndichiita enga asingaite. Pamusoro imamo takuenda tabuda munyaya yamagariro apo titaurire kuti pakauya pfuma dzokuroora imimi chii chakauya wakabvisa $200 ndizo here? Kwete, titaurire kwakabviswa $60 etsvakirai kuno, bepa racho ndinaro. Ndipei. Mbva paregedza kubviswa mari imombe dziri kutaurwa idzi handina kurodza mwana kwete, asi kuti mwana akatizira. Ini ndomva ndamufonera semabi angu akanditaura kuti inini ndobva ndamuti mwana haana kugara mushi, abva anditi inini handifambire idzodzo, iwe enda unotora mwana. Ari ndiye ari kunditaurira pafoni. Ndomva ndazomuti mwana auya pamba, ini handiende kotora mwana, kana arwadziwa achadii, achauya ega. Ndomva anhingirikira, mbva ndamuudza kudaro, mbva handiti iwewe kana iwewe une shungu, kana une chekuitawo nemukwasha wako, ini handifambire idzodzo, wotokwira dare, wotofambira nhingirikini mombe yako yeumai. Ari upa ari kundiudza. Ndoshuwa ndakafamba kusvika pamessenger of court kuti ndiwane mombe iyo yakazoketurwa baba wacho, iye mukuwasha wake enga asina chinhu chaainacho. Ndichitaura naye pafoni, zviri kunzi rusambo haruna rwakambobviswa. Kwakabviswa $60 nekuti ndakatizira, zvakaita kutizira ndine 14 years. hatimbosiyai yomwana tiri pano yenyu $60 mombe yamuti mombe ndeyomwana wenyu uyo akazoita zvamunoda nomumwenyu handiti handifambira imimi abvisa $60 chii chimwe chakazoteera? Hapana. Pamusoro changamira zviri kutaurwa naamaguru natsano zvinenge zvechitsotsi-tsotsi. Inini ndakapenda rumombe 2 gozvakapera, ndatumwa nomukoma nasadombo anova ari muzumba anonzi painasinzeni. Hamuna kudziona mombe 2 dziri kutaurwa patiri kukonana, muri kupaona here mimi? Tiri kutaura kuti hadzina kuenda, hadzina kuuya mazuva iyayo, dzakauya zvegore rapera, dzabviswa nemukuwasha. Mombe 2 dzakabviswa nani? Nemukuwasha. Mukuwasha wani? Wangu wendiri 2. Ndatora pfuma yokuroorwa kwomwana wako iwewe chobva waendesa patezva. Ndizvozvo here? Iwewe wakachenjera tinoda kusvika panyaya. Hatirambi kuroora ikoko, hatirambi. Pandozvunza wangu wakuexplaina manje. Mombe dzakabva kunani? Mombe ndakapiwa nemukwasha. Mukwasha mwana amukaita namai yako. Iwe ukareva pfuma yako kumukwasha. Ndiyozvo. Akubhadhira pfuma yako, utsva pfuma yako inovhara burire uko. Which was okay. Hapana chakaita. But tatu kuramba. Matauriro ako challenge ngoitaura naye apo ngoita nge munhu wakatobvisa dzako. Mwana ndo wako iwewe. But tatauriro waifana kuexplain.
kuita kunge ava babani mwenzi babani Inonzi achigombe. achigombe dari rine mbireni unobva kupi Kubva pamadziva. gara pasi apa titaure tienzani gara pasi sumuka ugare pasi tienzani wakada kuzvikudza chigombe tinotonana chigombe hama dzako zviri kunoko adzi zvide kupfeka madira aunozviita hapana chinoshamisira ukatotadza kubvisa mombe dzakabva kumukwasha mwana ndewako ukuzvinzwisa kasi wakatadza nguva iyo ukatadza kusvika mwana aroorwe mwana kusvika aroorwe saka haikona kuda kundishamisirira muno mudani kanotota nemachinda angu ari kunoka ape respect nokuti sitopa respect munhu wese mudare muno but ukada kuzviita kunge garamushe kana uchitara neni nokubhadharisa iwe nokubhadharisa muno wakada kuonerera isu hatisa kuisa kudare isu tati unzwisise tikutedza nyaya yako zvese zvataurwa kaizvi wangosambura wachitaura hapana chakaipa kwese kuroora tikuzvinzwisisa hapana chakaipa kwese kuroora but hauna kubudira pachena kudare amabuda pachena neyo tina mombe wanga wazvitaura izvo taura izvo no mukoma wako ka ari kungozvida mahara musangozvida mahara toda kutimisire mbudzi mukomana tisaenzani toti asegepireni toti asegepire kuwirirana ndiwe first munhu wataona tikuti nyaya yepfuma ingabhadhariswa munhu zvokuti ungaripiswe mudare usashamisire mahara iwewe uda kushamisira kwaunobva kungukwani akuswa mambo madzisa kana kwamutumba uri musha medu futi unozviziya here unozviziya here usashamisire manje muisire mbudzi yake akubude muno uswa kuibhadhara unoenda kuseri hauna bhadhara akubude muno uswa kutsvaga mari dare don't be pompous inyaya yepfuma ende vanhu vacho kuti azvigondora zvikutozviroora zvega iwo watadza that's a shame usadaro iwe watadza wega haumana mombe yako yawabvisa abvisa yake usashamisire toda kugadzisa nyaya yake chete tuzive kuti mukuenda kupi kubva kupi chete panapa pakanyorwa kunzi rusambo panapa pakanyorwa rusambo paurozorwa chete mombe 4 handizvozvo waendesa 2 ndizvozvo kasi mari mombe dzawaendesa iwe kuti nyaya ndaendesa mombe dzanaendesa nzokumara vana ndozvawataura ndizvozvo mukadzi akabva wega siti woita vana navo vairi hauroorere iwe shona unoiziya kai ashona unoiziya iwe hausinga baba uyu ka inini mwana wangu musikana anogona kudyira kana ka 10 ndewangu inini naimi vanhu we ngatibatsirane tibatsire murume uyu dare nderedu tese uyu murume uyu amara vana nemombe dzabva kumukwasha wake but hafanga kubvisere mombe dzimwe dzoroora dzevana vake amabvisa taura shamani wakaita hurudi nokubhadharisa futi munhu tatoona mukuendera mberi pamusoro ichangamira hatizive mukadzi wangu akabva pamusha ndisina kumuramba osvika koroorwa tisina kana kukurora tapa kana kurambana hati pane makore mangani unombirira chikomba ichocho chatora mukadzi wako nozokunosidhere nokuramba ndichiroora munhu atoroorwa unotevera kwatezvaro kumbirira chikomba kachakugara nemukadzi munin'ina kana mukadzi achinge auya pamusha kana uchinge watora mudzimai auya pamusha ainga iwewe ndiwe muchengeti wani nhasi muchengeti uye haasisipo hawana tsaona dzamuita sei dzamuwani apa mukadzi amuka mwana kadiki kuenda kuna amai varipo ndipewo sipo hapana kuenda kunani ndipewo sipo hapana mukadzi anotadza here kuenda kumusha kwavo kuti achengeteke iwe 1 week mwana ada kugeza anoda kuti asei mwana mucheche
Pepano umwe mukadzi akatosara wanga warituwa. Aiwa. Zvake zvaimiitira saka akasara. Nawe shamwari makabva mukoma wako ujere wakamuti mukoma atiteera maikure. Aitero. Mamusingavade. Number 2. Singera futi. Bandita wakateera. Right. Kana mukadzi wangu imini aenda kwa baba vake achirodzwa nababa vake iye ari mukadzi wangu wandikabvisira mombe 4 ndinoita sei? Ngambobvunze wewe chii chaunofanira kuitaura pamusoro ndaita sekubvunza ndenda kutaura haisi mhosva zvachikanga handezve ndamudzora pabhenji waifanira kuita sei aroorwa zvinoindiketa kuti mukadzi uyu inzenza mai hausi kupindura mubvunzo munin'ina waita sei warodzerwa mukadzi wako wakanditaurire kuti inzenza iye ndakaroorwa ndane makore mangani urodza waita sei urati inzenza iwo waita sei atezerawo ndo vatadza ndakaita makore mangani 7 years taura makuti kanganisa munozoyamisa 16 nokuti mimi mufungwa dare nemu ya bigger than us no chimomira agona endai munozoka musa 16 mafunga zvakanaka isusu tikaona makaoma musoro state tikaisa judgment yedu tokutera usiku uchisvika kumba unosvika takatomira kudare kana musati matiziva unhu hwedu chaiwo chaiwo kana mauya kudarika toda kuti tiexpect hatisi nyaya yekutukana togadzisa zvinhu toona direction vanhu munofunga makauya kudare musafurira nemunhu murodhi muchifamba tinotunga vanhu vakawanda stereki ndofunga tinozoita zvakanaka stereki kwamabva imi kuna mambo futi kasi mauya kuno kugandi ndizvozvo ndokwamakwirirwa ngatite dare rifambe mushe muende kudzimba dzenyu munogadzisa zvatenge takaitaura kuti tigadzise handioni kana nhasiwo kana tikakuti usabhadhare hazvinetsi isu zvonetsa vana vako wazvinzwisisa saka usaite dambudziko nesu totibatsirikane utoshamisika bamuninawo vanenge vachibhomba amaiguru vakaenda kudhara ngatione direction chete pachii chinoda kuitwa chisingada kuitwa hachidi kuitwa chete taura zvakutanga ndanzwa mataura matimi mitodzoka musa 16 ndaona kunge muruda kuenda marara musa 16 saka ngatipedze nyaya chichipedza nyaya toda kuti muite vanhu manje swa 16 toita ngofunga kuti mimika because I have nothing to lose transport ndenyu ndipana panada kukumbira kubvunza anopinda mara nukurora zvakafanana ngawapindire mubvunzo wamudhara asi tapinda mubvunzo wozisa nyaya yako pindira iwewe wakasunga tai toda kupindire mubvunzo nokuti wanga wakanaka newe ngatimunyatsomutarira zvavataura ndandakateerera zvanzi mukadzi wako aenda kwaatezvako iwewo ndobva wanzwa kwauri kuti mukadzi wako akaroorwa unoita sei chete ndo mubvunzo wedu iwo chete ndinogona aiwa ita chaizvo ndinofanira kana usingazive chivanhu inzwa kana usingazive chivanhu ndibatsirei ndo zvinoitwa nemunhu asingazivi tokuudza ndaita sekubvunza kuti kana akazorodzwa aiwa pindura uyu first mubvunzo pindura uyu ndibatsirei chakamira tokubatsira zvinoitika shamwari ndozvokuti mukadzi wako aukaroora iwewe atezera vakatotora pfuma womuroodza kunyange dai akabva kumba kwako asina kuonekana newe unokwirira atezera manduri ndakwirira atezera vangu vakaroodza mukadzi wangu finish pamusoro pindura nhau iri kuitika ka zvinhu zvinogona kusangana chiri kuitika ndochokuti kuenda kwakaita samutunhu wangu ine achienda kwevava vanga vatoenda paita makore mangani vabva pamba pako vanika chichi kacho ina handina kumboita ati wanzwa kuti varoorwa ati nzerere zvandinoapa kwanza kwari panapa wanzwa kuti varoorwa handitika vakaenda vasava here vakaenda vasina vasava here wanzwa kuti varoorwa vakasimuka pamba pavo baba wavo wanzwa iwewe vane makore mangani vabva pamba kwenyu negore nehafu kana 2 years achanatsoziva varipo maitaurai
Ndimumakunzi makaenda. Pamusoro inini pandakaenda kumusha kwedu handina kunospororwa kundinyepera. Ndakagara 7 years ndakapinda mudare ranyajina. Zviri kutaurwa izvi ndozvekufurirwa izvi. Iyeyu murume wangu tichitaura tichiwirirana, nanhasi ndikafona ndinotaura naye ndichiwirirana naye, asi iye anonditi ndinotya hama dzangu. Wataura mkuru. Pamusoro yechangamira ungu zvese zvikutaurika panoitika chinhu mumwe nemumwe anogadzirisa kusaidi kwake kuti kuite zvakanaka. Asi mubvunzo wangu inini wandaida kubvunza ndanzwa dare richitaura zvochokwadi kuti dare nderechivanhu. Mutemo wechivanhu pakuroorwa kwemunhu atiza musha noari pamusha zvinofanana here? Alright, hazvifanane. 1 chanetsa apa ndechekuti mukadzi abva kumba pako iwewe 7 years agere kumba kwako kwake wangoita aite sei? Changamire makandipindura muchidaro mandipindura mibvunzo miviri. Aiwa wakona kupindura munhu wakachangamire nditauro Anza asifanani. hatifanana nokuda kwokutika ava maigura vakatiza mumusha handitika vatiza mumusha mukoma akateera vandoziva inini ndinandisi mwana mudikika mukoma wakateera wateera mukoma pfuma ndokubva yazoenda mushure mokunge maigura ava vari kumusha kwa isa ndinomira kuendesa pfuma nokuda kwokuti maigura ava vatiza mumusha. Makaendesa chii? Takaendesa kuna vainzi ainoka handiti ainosi vari vapenyu takaendesa mari yatakaendesa inori mari yerusambo bepa iri 94 kana nimiwo vari mudare muno makaritarisa shiti rakanyorwa bepa iri shuwa munoriona mungariono here usanditongere ndikuda kuti iwo zvaurobudisa muromo wako ndiwane judgment usanetseke nezvandakabata panapa ndezvangu ndinotenda. Saka isusu sekutaurwa kwazvinenge zvaitwa kunzi pari kudiwa mombe 4 mukadzi wedu akatitiza akatiramba mumusha isusu hatina kumira kuendesa pfuma kumusha kwavo mombe dzakaenda gore rapera mombe 2 isusu mushure monge taremerwa kuti tikwanise kunge tichiendesa pfuma ichibva muhomwe medu vatakati mwana wedu zvaaroorwa pane musikana nemukomana mombe dzirega tichipfuuridza dziende dzonotivharira chikwereti ndokubva dzaenda mombe kozoya imwe yachona yekumashure maiguru vakatora vega ndoyava kuti ndakatora kaita umai wangu kuti kwakutaura kwokugadzirisa but kana padaro manje but haiverengwe here semombe yakatorwa asi pachenera mwana wenyu aiwa tikubvunza munhu haiverengwe here semombe yatorwa haisi mbudzi mombe taitorawo kutotidye saipapapa vakachengeta vana vedu handitika vachengeta vana vedu kweisusu dai takachengeta vana zvavo taivanyima here maigura zvenyu mai vapa here? Taivapa. Mai vapa? Taivapa. Handione mai vapa. Kwapa takavapa sei nhai Changamire? Why ndi kudaro? Nokuti apa patondoredza picha kuti makanga mazotadza kudaro. Kana mwana aiwa iwewe ukutonga musha wako nokuti uzviti baba. Isi kutonga tichitarisa kuti kopesa makore aya makanga mazotadza. Pesa mamazotadza. Atirambe kuti gepera kavharwa nemwana sikana ka ndibaba. Nokuti vana venyu handi kuzinzwa handisi kuramba ipapo but makanga mazvitadza wabvumira neni koda anga asina kuroorwa anokufamba kunguva Changamire taigadzirisa hadi kuzoona panamba hisidarire kuti titongane kuti makazozvitadza kari makazogona here ndezvipi zvakasara zvofawa kuti kuzviendwe chete mabvisa mombe natu iwe teerera iwe wakaoma musoro iwe akuzviziva atopinda agona kwasara mombe imwe chete agona imombe kwasara mombe imwe chete saka titongoramba takamira kuti toda mombe 4 kuti dziende ndo zviri kudiwa saka mombe tikupanzwa Changamire saka imi nharo dzamuri kuita ndedzeizva muda kuratidza kuti mesi muri ana baba kwachigombe kana makadaro muri madofu kana mushausha kwadaizvo uri madofu bozi inunika anzi anga tichingodaka ndiyo yanga chingosvika pairi bepe rikai makaroora 1994 ndizvozvo but bepe rakagadziswa 2009 ndikuzviona but imi muri kutanga muri kuziva hamuzive muri madofu muri kuya muchipfuurirana zvina basa muchiti mazimamba harespect ndikutoona kuti muri madofu ine mbudzi yako ndomboidai ndinadzo kumba mubvisirei hatina nebasa nembudziso
Atina basa nadzo isu. Tinouya kuzotonga vanhu. Kasi mimi muri madofumba kwenyu. Aiwa taguma changamira. Mavhuma. Vaisire mombe 1. Izvo munoibhadharira kuno kueni ndizvo zvandakuita manje. Ndinoida musa 30. Izvi ndo zvandinoita kuno manje. Nokuti ini dare inirika ndio nonzi rangu. Ini ndio nonzi dare rangu. Ende munhu anosaina Yohani. Jiwe. Vakomana vese aya madofa. Ndakambotora mazuva nditotora panapa. Munondinisa ka zvinondibhowa. Handisati ndamboita izvozvo. Hazvina kunaka. Nyaya yepfuma haifanira kuenda kwatiri kuenda kweso. Handifanira kupa idheti. Wakamboona zvidaro? Pandinopasvika manje. Ndichitokuisa chiketura mangwana. Enda unosaina. Handisi kuda izvozvo. Wakangotaura after inini cheta. Follow instruction. Ndikasaina ndabvuma. Mombe naiwe shamari. Mombe yakasara ingani? Ndiyo 1. Yatataura. Aiwa kusaina kuti musi wa 30 ndo pane nyaya. Aiwa chero usaina mombe 1. Nise mombe 1 asaini. Ene ngazive mukomana achisaina kuti munyange wakaenda kwaMajor Street anongoisa date. Saka date andamisa narizvaro ndio musi wa 30. Kana iri mari 350 mombe yangu unondochaja 250 pamwe sapa ndechiurira nevanhu. Kasi kana unaona zvadai so unoona kuti mwiri wacho mombe ita mari mombe nematumbo yayo ukaisa pasikere nda 708 kasi yake ndoda 350 pamusoro ichangamira vamuri kutonga vana venyu wavhuma wahwarara yoombera andouya changamira kwete iwewe mukoma wako iwo handanyaya newe munodani. Isusu tinotonga matare hatidi vanhu vanoshamisira. Zvaunenge wada kana ukaenda unomberera panze gusu remukwasha ndorinzwa ndinokumbira kuti unotsvage paunoda. Tinoda vanhu vanorespekta madzimambo. Kana muchibva kudzimba dzenyu mira usotaombera. Ini ndiri kufungidzira kuti gusu iri handiride ingomudai miende. No. Isai musi wa 30. Ndoda zvinhu zvangu musi wa 30. I stand by my decision. Gusu inopa baba wangu amutumba ndo baba vangu. Handidi zvokuti undijairire munomu. Kana tawe tinoda kuenzesa matare. Iwewe ndoda kuti umire musi wa 30 urege kuuyisa. Hauzizive. Iwe chigombe yama yangu mwana wako ari kuno. Hauzizive ndasi. Kasi hauzizive chigombe yama yangu. Yakakwana. Kasi ndoda kurakidza kuti ini handisumbe kana hama ndinorowa nechiketura. Endai kumba varume ndapedza. Amai munoona mombe yenyu imwe chete kupera kwemwedzi. Endai izvo ndapedza nemi. Muzukuru famba musha. Taura nyama. Ningirikindi kuti panzi mombe wakabvisa mombe ningiri 3 dziri kutaurwa idzi. Aiwa mai makatora wani makadya. Inenge yatokafa. Aiwa inzwa ipamusoro inzwa isisayo kana mumwe munhu achitaura. Akatizira mwana mazvinzwa. Akatizira kutizira kwaakaita iye akatonditi fambirai mombe yenyu. Saka mombe yenyu ingaverengerwa here kuti yakatoriwa ndeyedanga. Samoita manje vanhu venyu maona zvakati. Aiyo ndiri kubvunza kuti iyo ingaverengerwa here kuti ndeyedanga. Yarowa kudhara pamutengo pa 350. Yarowa pamutengo. Sorry. Ndadare 1. Amai ava vari kurasika chinhu 1. Unanorodza mwana dzibaba. Munozviziva kamai? Ndozviziva. Munozviziva. Asi kuti ndizvo zvavakaita here. Musafunga kuti makarerutsirwa. Munhu angambogodhira naye mamuna unhu wake. Ani mamuna zvotamita apa. Anga asingafungidzira angada kubva panapa achiti mombe yamukatora imimi mombe yake. Ndozvaangada kutaura. Maredara anobhadhara. Abhadhara maredara. Mudaidze yawe. Mudaidze yawe. Ngadzo. Kauye kuna antusangani kunokutora. Fungidzira kuti angatijairire zvakadini. Ngadzo. Kauye kuno. Vanopesera zvisina basa. Because mari tese tobhadhara. Vanopesera kuchenjeri zvezvo kuratidza kuti fambisa chigombe zukuru fambisa
iwe unobhatira dare ke wabhadharira ina mugara kusero dare munofanira kubhadharwa dare munobuda mabhatira dare ndo mutemo wedu isusu toda vanhu ndanga ndichifunga ndafunga kuti tikuita dare redu kuti tiwirane pandatoona kuti munhu the hunter become the hunted handiti zvozoona tasvika pasiji ndipe kana mutazvikwenda kupi avo mupurisa vakamira apa vakauya kumba ndakabata fomu mafoma ndobva ndaona pakatonyorwa kunziti mari inofana $10 $35 pasasa pakanyorwa total $35 ndakavabvunza amai vari kumba dai vangu vari pana pano ndipupurira ndikati aya macharges aya akatokavhwa here ndomubvunza ndikavabvunza ndikapesana nokutaura kuti macharges aya kana dai anga asina kuchajwa ndanga ndichida kukumbira because this week handina mari ndowana mari ndatobuda chivataurira kana apa vambozvitaura akakumbira wazoona kuti wauda kuti mamba kunzwisise ndikuedza but wazoona here kuti atasvika stage yekuti mambo anofanira kukunzwisisa which is not the same chienda kumba but ndinoda kuti uone kuti hazvina kunaka wakatiita zvisirizvo tinokugaira manje asi asekuru ndakuudza kuti kwaitika handina kuita chitsotsi asekuru ndakakumbira jokira aumbogona kuribvisa ikandada kubuisa ndorisa zveshuwa inini kana ikaramba bopeka nemutsipa kana muswe ndousunga ndoisa joki ikoko beta idhonze chirivhesa ava varika kufurira ndione musha vana vakandevaatingafurire mudhara wechiri pai tadzorwa mari munozwa moto ndiri kuda kubvunza pamusiri kuda kundipindura chisumuka yamai kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko